Maswera sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndanga ndati ndinge ndichimbozorodza pfungwa, asi tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Kune mamwe maconfessions mamwe andisingazoverengi zvangu pano. Mamwe acho anenge ari very depressing, especially evanhu vanenge vachinetsana mumarriages mavo, kana kuri kunzi ari murume. Most of the men vanouya ivo vanenge vachiti the only solution kumaproblems avanenge vainawo kuzviuraya, zvekare nekuuraya mukadzi nevana, kunyangwe vaine mafinancial problems avanenge vachisangana nawo. So maconfessions akadaro mamwe acho unonzwa kuti mwoyo unosvika pakuremerwa mushure mekunge wataura nemunhu anenge achikuudza kuti marriage yangu haichafambi zvakanaka kubva pandakadzingwa basa, kubva business parakatadza kufamba zvakanaka, then mukadzi pane zvaava kuita. So I am thinking of ending upenyu hwangu nevana zvekare nemudzimai. Saka sometimes tinomboita ndichimbotorawo kabreak kuitira kuti pfungwa dzinge dzichizodzoka panzvimbo. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yedu yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira, kunyange zvikanzi panenge paina anyone uyo anoita zvekudhiraivha matrack achienda kuHarare. Ndakabva kuZimbabwe last week ndikabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Saka ndine murume uyo wandainge ndakasangana naye pane imwe dating website, but ndainge ndichifungidzira kuti ipapo unongowana vanhu vanenge vari kumheri kwemakungwa. So I ended up ndava kutaura naye. Chekutanga chaakaita ndechekuti akandinyepera, akandikudza kuti iye ainge ari kumheri kwemakungwa. Pakuzotanga kutaura ndo pandakazoona kuti mafone numbers ake ainge ari mafone numbers emuSouth Africa. Ndakamuregerera, then we continued dating. He then convinced me kuti ndinge ndichiuya kunoku kuJoni, zvinhu zvandainge ndakazviudza kuti I'll never do that kuuya kuSouth Africa, because I was always scared kuti ndinge ndichiuya kunoku kuSouth Africa. But akanditi ainge achida kuti ndinge ndichiuya kunoku. So I agreed, ndobva ndachizouya kuno. Akatoita zvekutobhadhara bhazi, ndikakwira bhazi ndikauya kunoku ndisina kana passport. Akazouya ndokubva achizonditora. Ndakati ndasvika kumba kwaanogara, kwandigere iko zvino zvemukoma, then abuse, that was when the abuse started. Ndopa akatanga kundirova nezuva rekutanga. Kundirova kwaakaita from day one yainge iri nhau yekuti akanditi isa password pamufoni mako. Ndikabva ndati iyi ndichangosvikawo here, ndokubva atotanga kutondirova, and I was just joking ipapo pandakati mava kutoda password yangu first day ndichangosvika, handisati ndageza kana kuita same. Akabva anditi hauna kana respect. Ndokubva atotanga kutondirova. Akandirova mukoma. Apedza kundirova kudaro ndichiri kutobuda ropa, ndopa akatotanga kutodhimanda bonde achiti ainge achida kurara neni. Ndikati saka unonzwa sei kurara nemunhu uyo wabva mukurova achichururuka ropa kudai? But iye akati haana kana basa nazvo, nekuda kwekuti ndiri mukadzi wake. Ainge aine chikafu chaainge akanditengera. Chikafu ichocho mukoma kutaura kudai chakatoenda chikanopiwa sisi vake, ndokwachiri kugara. Zvaanoita anoti kana ava kubva kubasa anodarika nekumba kwasisi vake
kana huri hupfu anotoita hwekutopima hupfu uhwo hwatinobika usiku, zvekare newaanozoti ndige ndichizomuka mangwana acho makuseni ndichifanira kuti ndige ndichimubikira zvaanozonodya kubasa, ondipimira zvekare nehupfu uhwo hwandinenge ndichinzi ndinofanira kuti ndige ndichizobika. Kana riri sadza kana riri rice anongondipimira zvekare half cup kana kuti kawater glass kadiki, obva anditi munhu 1 unokwana. Kana ari sema mixed vegetables anotoburitsa otopima zvekare nechingwa anongokamura obva anditi zvinokwana kuti ndige ndichizoswera ndichidya. Zvose zvinobva zvachizoendeswa kuna sisi vake. Sisi vacho havaende kubasa, saka anoti kana oenda kubasa anotoenda kumba kwasisi vake obva anosiya chikafu. Ndakamubvunza kuti sei uri kundiita zvose izvi, saka ndiri mukadzi wako Pakai. Anongoridza tsamwa obva anditi sei wakamboramba kundipa password yefoni yako, zvinoreva kuti waiva nezvimwe zvinhu zvawaida kutanga wadhilita mufoni mako. Saka ndainge ndichida kudhilita mapictures ex-husband yangu because pandainge ndiri kuZimbabwe I was just dating, but ndaipota ndichitaurawo ne-ex-husband yangu. Saka apa pandakazouya kunoko mamwe mapictures ndaimadhilita apo pandainge ndiri mubhazi, but foni yangu yakazoramba kuchaja, saka yakazoti isisina moto. Ndikati kana ndasvika kumba then ndobva ndachizodhilita mapictures. Saka ndainge ndisingadi kuti ange achiona mapictures mamwe awo andainge ndakatorwa ndiine ex awa mapictures ekudhara 2 years ago apo patainge tichiri kugara tose neex yangu. Saka pose apa mukoma ndainge ndisina munhu wandainyatso naye, it was just that ndaingoitawo dating, casual dating. Saka mukoma nashe ndo zvandakaroverwa izvozvo. Ndoda kuti ndige ndichienda kumba, handina mari, kutaura chokwadi mari ndiyo yandisina. Handizivi kana kuine umwe munhu uyo anokwanisa kundibatsira netransport, kunyange zvikanzi munhu iyeye anenge achizoda hake kurara neni panenge pasitomborina kana problem zvachose, because ndingagoita sei, it's obvious varume ndo zvavari. Munhu uyo achandibatsira netransport anenge achitoda kuti ndige ndichizombhadhara something. For now handina chandinokwanisa kumbhadhara naye. Kana aripo hake murume anodhraivhawo matraki anenge achida kunditakura kuenda neni kuHarare ndikwanise kudzokera kumba. Kana ndasvikawo kumba ndichatsvaka hangu basa remumba ndoshanda ndichiriritira vabereki vangu nemwana wangu. Handizvipami zvekare kudzoka kuJoni. Handina kana mari yandinopiwa ndinenge ndichinzi unozonditiza. This man is very abusive. Mufunge zvenyu mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi pari zvinozvi ndiringotsvaka munhu anokwanisa kundibatsira anoitawo zvekudhraivha matrucks ndikwanise kuti ndige ndichidzokera kumusha. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Mukoma Nashi, ndine munhu uyo wandakabatsira, saka murume uyu ndamubatsira kuti ange achiwana basa. Takabva tachizotanga kufambidzana, murume wangu akabva achizofind out kuti ndainge ndava neboyfriend yandainge ndava nayo kubasa, then ndokubva marriage yachizopera. So this happened, it was 8 years ago. Saka ndakabva ndachizotaura neboyfriend ndikati ndonyaya yavapo, sezvo usina mukadzi ininiwo ndisisina murume, tadi tangoita move in together. Kana toshanda tongoshanda tiri pamwe chete kuitira kuti tikwanise kubudawo nesomething muupenyu. Iye akabva ati it is okay. Saka mukoma takazotanga kugara tose, takabva tachizotaura nemurungu, tikabva tati kune murungu toda kuti tinge tichiedzawo kusevha mari. Saka zvatiri kuda kuti unge uchitibatsira nepekugara. Murungu akabva ati painge pasitomborina
kana problem zvachose taikwanisa kugara pabasa. Saka takazotanga kugara tose pabasa ende taitoona kutoti kamari katainge tichiwana, kamari ikakomukoma, taikwanisa kutoitawo zvisvinu nekamari katainge tiinako. Handina kunge ndakairidha kuti munhu ainge aripo pakuda kundishandisa. Saka patakati taunganidza mari tikaona kuti mari yatainge tiinayo yainge iri mari yainge yakawanda kwazvo, then ndokubva ndachizotaura naye. Infact ndiye akauya kwandiri akabva ati ainge achida kuti tinge tichitanga business kumusha. Ndikati business rei? Akabva ati ainge aine vanin'ina vake vainge vachiita zvechikorokoza. Akabva ati kana tikaenda kumusha tinotanga kuita zvekutenga goridhe tichitengesa. Ndikati hapana kana problem. Takazoti tasvika kumba tiine mari yatainge tiinayo, tasvika kumusha kudaro mukoma, ndipo apo akabva achizonditi izvi zvechikorokoza zvinoda vanhu vanenge vakazvijaira. Ndikati what are you trying to say? Akabva anditi isusu ngatirane mamwe mabusinesses then tobva tasiya vana bamunini ivo vari busy vachiita zvekutenga nekutengesa goridhe. Saka mukoma takatanga kuita saizvozvo, then ndokubva tachizovhura chitakshop. Tavhura takshop mukoma, murungu akabva achizofona akabva achizoti kwatiri ainge achida kuti tinge tichiuya kuzotora dzimwe mari idzo dzaainge akativimbisa kuti ainge achazotipa mari idzodzo. Saka ndakazoti ndataura nemurume wandainge ndichigara naye ndikabva ndati saka tozvifambisa sei? Akabva achizoti kwandiri hazviiti kuti tinge tichienda tose, nekuti kana tikaenda tose kubhizinesi zvinhu zvinozofamba zvisinganyatsokurana zvakanaka. Saka zvatava kuita panapa, iwe uchienda kujoni wobva wachizonopiwa mari. Ndakabvuma mukomanashi, ende mistake yandakaita ndeyekuti ndainge ndisina kana send randainge ndakambobvisirwa kana ritsvakirai kuno zvaro. Saka ndakabva ndachizodzoka kunoku kuSouth Africa. Ndadzoka kunoku vanhu vakasara vakatenga goridhe ravo vakaritengesa, then kutakshop kuya mukoma stock yakabva yachizotengesewa. By the time yandakadzokera kumusha munhu ainge ava kutogara neumwe mukadzi. Ndakashamisika mukoma nezvaainge aita. Ndikati ko manje kana wava neumwe mukadzi? Akabva anditi zvatova kwauri kukuda ndichiri kukuda, but ndiri kuda kuti ndinge ndichizova nevakadzi vaviri. Ndikati but hatina kana kumbogara takawirirana kuti that is what you want. Akabva anditi ndo zvandiri kutoda izvozvo, kuita vakadzi vaviri. Apa rainge riri skiri rekuti ange achingondidzinga zvake, because zvaainge achitoziva kuti ndainge ndakamuudza kuti ndainge ndisingakwanisi kuti ndinge ndichizoinda pabarika, because ainge akatombondibvunza kumashure uko patakatanga kugara tose. Akati but what is your take kana kuri kunzi murume akati anenge achida madzimai maviri? Ndikati inini nejealousy yandiinayo handione sekunge ndinozvikwanisa kuti ndinganzi ndingaita mukadzi wenumber 2. Handizvikwanisi hangu, ndinongoda munhu wangu ndiri 1. Saka aitozviziva, akashandisa advantage iyoyo. Ndikasvika pamba patova neumwe mukadzi. After ndaita mazuva ndichimutsvaka akanditi zviri kwauri iwewe ndichiri kukuda, but ziva kuti ndava neumwe mukadzi. Ndikati ngazvigare hazvo. Akabva ati iripo. Saka by the time apo pandakazoda kuti maparents angu ange achizova involved, it was already too late mukoma. Plus ainge ava kungosimbira panyaya yekuti ndakamuudza kuti kumuda ndinomuda, but iye ndiye ava kusandida. Saka maparents angu akatoti kwandiri kana kuri kunzi murume unomuda kowadii wangogara pabarika pacho? Ndikati handizvikwanise ini. Saka ndokutodyiwa kwandakatoitwa nemurume iyeye. Then akazototanga kutenga motikari dzinodhura, akatanga kuita masupermarkets muHarare. Ainge ava nemasupermarkets akati one day. Ndo zvakazonyanyisa kundirwadza izvozvo. Ndikati but imarika iyo
akashandisa mari yedu yatakabva nayo kuSouth Africa yavakatanga kuita zvekutenga goridhe, saka anofanira kuti anga achindipawo something, asi access kwaari ndainge ndisisina. Ndainge ndava kutoita sekunge ndainge ndichida kuparadza musha wake, ndozvaainge otaura ipapo. Aiti kana ndikataura naye obva anditi uri kuda kuparadza musha wangu, kana uine zvaunenge uchida kwandiri, you have to go through my wife. So it was a very difficult thing. Saka ndakazoti ndaenda kumasowe mukoma, ndo pandakabva ndachizonzi aiwa hazvinetsi, kana kuri kunzi ndonyaya iripo ndinenge ndichifanira kuti ndige ndichivakirwa munamato. Vanhu vekumasowe havana kunge vakandizivisa kuti kunyange munhu akakukanganisira, asi kana ukazongotora upenyu hwake, it means kuti unenge watova nengozi yaunenge uinayo mumaoko ako. Ndo zvakaitika ipapo mukomanashi. Ndakabva ndachizovakirwa munamato. Ndavakirwa munamato iwoyo mukoma, zvinhu zvangu zvakambotanga kufamba, asi murume uyu akazofa mugore renumber 2. Saka afa kudaro ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndige ndichitanga business. Ndakabva ndachizotanga business iroro kukura kwarainge richiita, handina kunge ndakaudzwa kuti rainge richikudzwa nemweya wemufi wemurume uyo wandainge ndakauraya. Ndaingona sekunge laki rainge ritongoriwo laki, ndainge ndakapiwa laki namadzimai vainge vakandishandira. Havana kundibudira pachena kuti vakandivakira munamato wekutouraya munhu. Dai ndainge ndakaziva mukoma, handaimbobvuma ini kuti ndinge ndichinzi ndinosvika pakuuraya munhu. I was not going to agree to do something like that. Saka gore iroro rekutanga mukomanashi ndipo apo business rangu parakatanga kufamba zvakanaka, ndikatotanga kutoita mari, ndikakwanisa kutotenga stendi, ndikavakisa imba yangu, ndikatenga zvekare imwe imba, ndichingoramba ndichingosangana nemalaki. But ndaiva nedzimwe hope dzandairota, ndichirara nezvitunha zvinova zviri zvinhu zvainge zvichindinetsa mupfungwa dzangu kuti kundinogorara nezvitunha sei, what is going on. Saka ndaingoti zvimwe kuda, sezvo ndainge ndiri munhu uyo ainge ava nenguva asingachazivi kuti chii chinonzi kusangana nemurume pabonde, ndaingoti maybe ndo zviri kukonzeresa. Ndakabva ndachizotsvaka munhu wekuti ndinge ndichingorara naye. Saka ndakabva ndachizowana umwe wandakasangana naye, but wekunharaunda kwatinogara. Kusvika pari nhasi anotya kana kundiona nekuda kwezvakaitika usiku uhwo patainge tiri tose. Zuva iroro mukomanashi zvakaitika ndezvekudai. Ndakati ndiri kuZimbabwe ndokubva ndachizomutora ndikati handei kuma-outings. We then went for a date. Tiriko kudate kudaro ndikabva ndati hatisi kudzokera kumba, ngatitsvake kwekuti tinoenda tobva tanorara. So we then went kune imwe lodge. It was such a nice place. We drove a little bit out of Harare. Then ndokubva tachizobhuka zvedu ndikati nhasi ndombonakirwawo nemurume wandazvibhukira ndega. So we prepared everything. Tikati tichazotanga kuita bonde kana hwava husiku, nekuti ndinofarira bonde rehusiku not remasikati. So we waited, we were just chilling. Hwakazoti hwava husiku mukomanashi, ndipo apo patakaedza kuti tinge tichiita bonde, akabva achizotanga kupotsa. Achipotsa kudaro ainge achitoda kutoisa kumwe kusingatarisirwi kuti murume ange achiisa ikoko. Ndaingomuudza kuti uri kuisa kusiririko, kudzamara ndazoti mapotsero auri kuita tadii tambobatidza light. Ndokubva tachizobatidza light. Tabatidza light kudaro mukomanashi, neniwo ndaitoti kunyange ndikaedza ndainge ndichitopotsawo mukoma, asi ndichitoziva pacho pandaifanira kuti ndige ndichitoisa, but ndichitoona kutoti ndiri kutopotsawo. Saka takazongosiyana nazvo tikati tichaita mangwana makuseni takamuka mukoma. Ndo paakandiudza kuti ainge asiri kuona painge paine pekuti ange achipinda napo. Ndikati iwe uri kuzama kuti kudii kana uchiti uri kushaya
paungapinda napo. Akanditi hapana kana chinhu. Pandakazvibata mukoma ndakaita sekunge ndichafenda nekuda kwekuti ndakatobata ndikatonzwa kutoti painge pachitomborina kana pekuti munhu angapinda napo, painge pakatovharika totally. Saka zvakatondishamisa, uye iyewo akabva achizotanga kuona chipoko makuseni iwawo mukoma. Zuva ratobuda akangotanga kungoridza mhere. Ndikati kochi? Akati ndiri kuona chipoko. Ndikati iwe what do you mean kana uchiti uri kuona chipoko? Akati hongu iwe ndiri kuona chipoko. Ainge otoona chipoko zvechokwadi. Akabuda muroom matainge tiri achimhanya achitiza achingoti ndiri kuona zvipoko. Ndokubva tachizosangana kumba. Aiti kana akandiona aitiza achitya kusangana neni nekuda kwezvinhu zvaakaona. Iye akangoti ainge achiona chipoko. Handizivi kuti chipoko chaakaona, akaona chipoko chemurume wandakachekeresa here kana kuti kwete. Ndakadzoka zvekare kuno kuSouth Africa. Nechandainge ndichiziva painge pasumborina kuti ndava kutevererwa nemweya wengozi. It then happened kuti ndine umwe mwana wasisi vangu akatanga kurwara zvainge zviri very serious. Mwana arwara, sisi vangu ndakavati vange vachiuya kunoku. Vakauya kunoku ndichitira kuti tikwanise kuendawo kuzvipatara zvemuno muSouth Africa zvisingadhuri. Takaenda nemwana kuchipatara. Saka nesi vacho vakabva vati but mwana uyu marwariro ari kuita hamene kuti imi maZimbabwean munozvifambisa sei, but dai matsvaka sangoma. Saka takabva tachizowirirana kuti tinge tichizoenda kuna sangoma. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakabva ndachizonzi nasekuru avo vemuno muSouth Africa vacho vaifanira kuti vange vachitibatsira, vakati uyu anosvibisa matare angu. Vakabva vachizotanga vapisa mimwe mishonga. Ndikatanga kunzwa dzungu. Ndakatanga kunzwa dzungu mukoma, ndikatanga kurutsa. Ndainge ndichirutsa zvimwe zvinhu zvainge zviri zvegreen. Vakabva vachizoti ndainge ndiine mweya wainge uchinditeverera. Vakabva vachizoti kwandiri vainge vasingakwanisi kuti vange vachindiudza zvose izvo zvavainge vachiudzwa nemidzimu yavo, nekuda kwekuti zvaikwanisa kuzoparadza ukama uhwo hwainge huripo pakati pangu nesista yangu. Vakanditi uzodzoka uri wega. Ndainge ndisingatodi. One day pandakabuda pane zvandainge ndichida kuenda hangu kunotsvaka kumall. Ndo pandakabva ndachizoenda kumatare kwavo. Ndichingosvika pamba pavo mukoma, ndakatanga kurutsa zvekare zvinhu zvainge zviri zvegreen neyellow. Ndokubva vachizondipinza mumatare. Vakabva vati iwewe utwele wakaromba. Ndikati ndakaromba? What do you mean kana muchiti ndakaromba? Vakabva vandiudza kuti vainge vachiona mhepo yemufi, ndokusaka ndainge ndichirutsa zvose izvo zvavainge vakandinwisa. Vakanditi zvinongorutsiwa nemunhu anenge akatwala chete. Ndakashamisika kuti saka ndainge ndatova munhu akaromba. Ndopa vakabva vachizonditi munhu ainge achinditeverera mukutaura kwavo kwavainge vachiita naye, munhu uyu ainge achiratidza kuti ainge ari murume wangu. Ndo pandakabva ndachizotanga kufunga ndikati finish, munhu uyu wamuri kutaura nezvake sekuru ndinomuziva ainge ambori murume wangu. Vakanditi tell me. Ndakabva ndachizovaudza kuti kune kwandainge ndakaenda ndikanovakirwa munamato mushure mekunge ndarwadzisiwa nemurume. Vakanditi munamato wawakaitirwa iwoyo wakaitirwa munamato nemasatanisti. Mukoma, udzai vanhu venyu avo vanoenda kumachechi kana kuti kumasowe. It is possible kutoti unotoenda wotonovakirwa munamato nemunhu uyo anenge ari musatanisti, sezvakaitika kwandiri mukoma. Ndakavakirwa munamato nemusatanisti, handina kunge ndakazviziva. Saka munamato uyu wandakavakirwa wainge uri wekutochera guva, because ndakanzi ndaifanira kuti ndige ndichiita 6 days mukoma ndiri pamutsanyo. Ndichiita 6 days ndiri pamutsanyo kudaro, chandainge ndisina kuziva ndechekuti 6 days idzodzo it meant kuti ndainge ndichitocherera murume wangu 6 feet underground. Mufunge zvenyu mukoma, dai ndakaziva ndisina kumbogara ndakada kuita zvinhu zvakadaro, kunyangwe tainge takanetsana. Saka mweya wake wainge womuka, because mukadzi uyo
waainge ogara naye, mukadzi iyeye at that time ainge atova nepamuviri, saka ndo painge pachibva pain yake ipapo kuti iko zvino mwana wangu otambura iwewe uchiri kurarama, saka newewe uri kufanira kuti unge uchifawo. Saka ndokurwa kwaari kuita neni. Sangoma ivavo mukomanashi zvavakaita, vakabva vachizondipa mimwe mishonga iyo yavakandipa, iyo yandinopota ndichishandisa. It has been 7 years mukomanashi ndichishupwa ndichishungurudzwa nemhepo yemufi. Murume uyo wandakauraya nekuda kwekuti ainge akatsvaka umwe mukadzi, izvi akazviitira kuti ange achindiwachisa. Saka handizivi kuti zvinoitawo here. Mwari munombozvifambisawo sei kuti nepain iyo yandainge ndakanzwa pain isingaiti mukomanashi panguva iyoyo yekuti mushure mekunge ndaunganidza mari nemunhu wandainge ndichiti ndiye achazova munhu wangu kusvika narini, but then at the end of the day munhu obva achizotsvaka umwe mukadzi, obva vachizoronga nevanin'ina vake kuti vange vachienderera mberi nemabhizinesis avo andainge ndakavabatsira kusimudzira mabhizinesis, zvekuti dai kwanga kuri kunzi ndainge ndisina kumutsvakira basa, angadai asina kukwanisa kuzounganidza mari yekuti anga achizotanga kuita zvegold buying. 7 years ndichishungurudzwa nengozi. Saka ngozi iyi zvandinoita mukoma ndezvekudai, ndinoti kana ndikaona kuti inenge yanyanyisa kundishusha, zvandinoita ndinobva ndachizoidzinga, ndobva ndamboiudza kuti inge ichimboendawo, inge ichimbononetsa dzimwe hama dzangu. Izvi ndo zvandinoita mukomanashi, because ndiri ndega handikwanisi kuti ndinge ndichikwanisa kuikunda, nekuti zvainoda zvimwe zvacho mukoma hazviite kuti ndinge ndichizvitaura pamhepo. Pane rimwe gore iro raakambondiomesera akati, gore rinori pamwedzi woga woga ndoda kuti unge uchizorara nemwana anenge aine 5 years. Mukoma ndakapedza gore rose ndichirara nevana avo vainge vaine ma5 years, sezvandainge ndakaudzwa nengozi yacho iyoyo kuti ndinge ndichizoita. Saka haisi nyore, ndokusaka ndichizopota ndichiitawo mhiko dzekuti kana ikambouya kwandiri ikambondishungurudza ikambondinetsa, then yobva yachizoendawo, yobva yachizombononetsawo dzimwe hama dzangu, at least tinge tichibatsirana kuutakura mutoro wacho iwoyo. Kunyangwe hazvo ndirini ndakaunza ngozi yakadai mumhuri. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we pakaipa hanzi udzai vanhu kuti sometimes unokwanisa kutoenda kumaprofita uchiti uri kuenda kunobatsirwa kumaprofita, but hanzi unokwanisa kutobatsirwa kana nemusatanist kana kutonamatirwa navamufundisi usingatozivi kutoti vanenge vatori musatanist. Hanzi ndo zvakaitika kwavari vanzvadzi vedu ava for 7 years vachirarama vari mukati mehurombwa. Ngatitaurei navo mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.